Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. muri imwechete zvakanaka chaizvo nekuti pakazombouya vamwe vakawanda sezvo vakaita izvi ini kwakuchibvunza kuti muri imwechete hanzi kwakuchiona mumwe muroora mumwe mwana wekwatete mumwe mwana wekwanhingi mumwe muroora wekwanhingi asi havana ukama mumwe ishamwari yekwanhingi mumwe ishamwari yekwanhingi imwe ndeyekwa asi vari kufambira dare remumusha unozoenda nekuvi manje zvinenge zvaoma handizvo zvakanaka chaizvo kutienda kusekwa nemi imi uri wana soko kuti andimoiri koyo soko saka vese vanhu vana soko tine mumwe chete aneera chinyi chichinjana ine mwana wenyu zvishoma muini iri papabhakagara ndowanzodoti kana ndichitaura nemunhu anga achinyatsonditeverera ari pedyo ainga ari pedyo handizvo zvine zviri zvinhu zvakanaka kune vanodyawo vanokudyawo nini variwo here vanodya nini ndandati kachekudya hachinyimwe munhu isi tinongoisa mhono dzedu tichipakira tirekizvo ambuya makambopindawo mumatare mindiro dzepano hongu chausingazivi beti chaunoziva hongu pamwe pacho futi chausingazivi iwo uchichiziva tinenge tichitaura napapi papo ndopechimwe chipesandoo zvino kana mamusati mapinda mukati mematare mhuri dzekwenyu mukati mekurarama pane dare rekuti pavanoda kuti vavake misha inoita chingai rinozudza mukati medzimba dzavo makamboriringidzawo here ndinongonzwa nokudzudzika kwawo inenge kusanda zvifambiro handisi kutaura kufamba ndikukotaura paupenyu hwenyu kuti munombozvionawo here ndinozviona nhasi kune vanakomana kuti vagonewo kubata chakanaka mukati mekurarama vanenge vachibata vachipunza vachivaka vachipunzika munombozvionawo here ndinozviona ndizvo zvinhu izvi zvine mwaka zvichiitika mukati mekurarama mukati memusha uyezvo mhuri yamauya nayo pano handiyo chete iri kusangana nematambudziko akadaro pamhuri yangu wana wangu ndivawesiwo zvo handiti munhu akanga apinda mukati memusha mevanhu muna ana mai guru muna ana mai nini handizvo muna ana baba mukuru muna ana ani zviri kudawo kuti dambudziko rekusangana nevana venyu havazivoka vari kusangana navo vamwe anoti tinonamata hatisviki tati mhinduro dzepani hongu kuti ndati dambudziko rekusangana nevana venyu vamauya navaa havasi vega vari kusangana nedambudziko iro kune vari kutosanganawo naro dambudziko ripi iroro ndo zvandiri kutaura kunamata chero neni ndonamata uyu chanhasi kuchechi chanditoenda nekuti munhu wese angoti unamata saka uchechi neni ndikutoenda unhasi ini ndarwadziwo nemhuri yangu vamwe vana vari vanasikana mukurarama kwavo vanoti vachivatiwa nezvinhu zvavasingazivi kuti ndizviri kubva nekupi mudaira ndimasikana ya vasikana handi varipo inguva yanyanya kupinda ndinozvinzwa zvataurwa hongu kwete yatambotaura yandiyo yandatomirira kune vanoti hope dzipi idzodzo zvichipera kudaro mukati memusha muchemberi wei mune rakaitwa rekushereketwa mukati memusha mama amakaroorwa imi kune kushereketa kwavanoita kumhuri makamborinzwa
inini handisati ndafamba zvavo. Makamborinzwa here vasikana? Makamborinzwa iroro kuti kune vamwe vanochireketa mukati memusha? Makamborinzwawo here mamunofamba futi pasiri pano kuti amai ava vagere vamunoti ndimai venyu ava vanoda kuti anhaurwa nhata dzavakabereka kumusana? Makamborinzwa? Ranhasi semhuri sevana hamugoni kutidaira, ndinongotwasanura ndogara semurizi. Mbuya munoenda kuchechi? Handisati ndaenda kuchechi. Shoko rekupumirwa uroyi mukati memusha makamborinzwa? Ndakarinzwa. Ndakarinzwa. Zvamakarinzwa imi muri mukati memba yenyu, muri mukati memusha wenyu, makati inaro? Ndaipumwa nanasi kwakabva amai vangu ndichinzi uri muroyi wakapumwa naamai vako. Ndiri muroyi wakapumwa naamai vako? Wakapumwa. Zvadaro makarifambira here dare kuti munzwa kuti dare rapumhiwa here nderechokwadi kana kuti kunyemba? Zvino ranhasi uno randinokutsanangurira ndipo mhuri dzenyu dziri kutambura makwendera enyu nadzo pano, asi imimi mega pachena kwenyu makazvimirira. Kumusana kwenyuko kune shavi rekumuka usiku, murunzwa? Mundiregerera ipapo mukanwa mangu umo munongotaura nekwandisina kudini nekwandisina kuswera, asi ndo zvandiri kutsanangurira ipano. Ndobvunza here. Mazvinzwisa, bvunzai. Saka ndakaberekeswa here kana kuti Ngai mama tondiganhurira. Mama ndiganhurira. Hamuna kuinda kunoti shumba we chindipai huroyi ndoda kupinda nawo mukati memushongo. Unonzwa? Makaita renyu imire kuti makaberekwa muri mukati memusha mazvanga zviri. Imi ndokusengedzwa. Kana mwere usiku kana ani achinge akuonai chero usiku akarara, anodzoka achitendekana. Anouya achitendekana. Paanouya achitendeka, handiti anouya akaisa ruoko kwamuri kuti ndivava ivava chete, nekuti ndiwo wandaona, handizvo? Ndizvo. Hatitendeki gona mombe iri. Iro riri doro kwarakabva, rine kwarakabva mukati memusha, rikadzoka mukaturikwa, mukabva magara naro mukataiwa rakanaka rakasheka. Nguva yese maidi kutora mhuri iyi zvamaita nhasi idzi muchifambawo nadzo, chero pamakarinzwa pacho shoko iroro makadii kutorawo mhuri yenyu kufamba nayo. Makagara asi magara nhasi, handiti muri kuona kuti nhasi masimo masimukaka kuuya kuzoti titarise kuti tiri kudzodza chinyi. Mumusha wakaberekwa vanhu ava mune humbarume geremo mukati memusha inoswera ichishereketa mukurarama kwevana mukati memusha. Imimi wachowo makazvigarira, makatotakurawo renyu riri kumusana. Kuchechi hamuindi, kudzinanga hamufambi. Saka mungozviziva semungonzwa vanhu vachitaura badzi. Asho, mukanzwa vanhu vachitaura badzi handiti munototi vanopenga vari kunditaura kuvasina kuswera. Ndiro. Dai vamuna kutadza. Tiri kutaura katichiseka tese tichienda mberi, ndokunonzi kutanga. Ndosaka achinzi matare. Hakuna musha usina dare. Musha wese kana kuti uya kwamaita idare. Chero mutori kumusha kwenyu makagara kudai idare. Bviswai uroyi hwamakaturikwa kubva mukati memusha kumusana ngoro. Imi dare ratiri kutaura nhasi, chero mukati memusha wamakaroorwa chaiwo mamusingatauri here muchibereka vanhu venyu. Nhasi singataura. Inini kwandakaroorwa nechirudzi, hakuna hama dzarudzira. Ndati dare ratiri kutaura pano ranga risingataurwe here. Ndati dare ratiri kutaura iri nhasi pamakanga makaroorwa mukati memusha wenyu muchiti ndiri kugarawo pamusha, toti kumusha kwashumba uraiti, ranga risingataurwe here dare iri.
ndemukati memushama arume wangu raitaurwa. Raitaurwa korenyu ranga risingataurwi tomboti varoora vese vakagara apa vakamirira kunotsvaka huni vakamirira kunochera mvura vakamirira kuita sei renyu ranga risingataurwi here mumusha ndaingotaurwa saka zvino sekuru wangu iyo ndoaitiinzwa wakasirwa uroinamiwa ndo ndainzwa chete vakabva mukati inazvo ini ndikati handizvizivi handizvizivi kuti ndakapuwa uroi mukati umwe ndiani zve akataura zvino ndiwo sekuru hanzvadzi yamai ndiwo sekuru iva kwene ndiri hanzvadzi yamai here kwete kunzi yandikutaurei vanai kunzi munhu une shaviri kurwe hakusi kureva kuti muvengi mubereki hakusi kureva kuti zvakaipa asi kana asingazivi kuti paakapirwa chavi rake ndepapi paakaitirwa zvinhu zvake ndepapi mungamupa muzvai mungamuvenga zvinhu zvakangoitwawo kuna vamai venyu ivo dai vanga vasina kuitwa izvozvo ingadai ndisina kunangana navo izvezvi ingadai ndisina kunangana navo ndiri munhu anoswera zuva nezuva ndichisangana nevapenyu vakasiyana siyana mukati mekurarama kwangu kwandinoita ndiri pano vamwe vanouya kudai vari semhuri mubva wati sekuru tsvagai muroya ndinongomunanga chikunhu changu hachitendeke munhu maharai ndinotaura ende handigoni kunyara ndinotaura kuita kuti shavi iroro kana riripo ngaribviswe imi muone kutambanukirwa ivo vacho vanenge vachikushereketerai ngazvipere kuti muone kutambanukirwa neupenyu saka tikataura tichinyenyeredzana tichisiyana hatina zvatiri kuita hazviperi matambudziko muri kusangana nawo mukati memusha zvimwe zvinhu zvandava kutsurai musahoti mabuda pamukova apa maakuchishama muromo yenyu manje kuchitaura kuti mai vanorwea inini ndinisahwira ndini ndega narobert tinobvumudzwa kutaura izvozvo mangwana munozopedzera yaangozi futi ibaba zvandataura izvozvo zvichaperera pano togadzisana pano tese takatarisa zvopera mai ndakunzwoko muzonge makuvatendeka mangwana ndozonzwa kunzi kwai maakuda kuribviswa nanasekuru vako kudai kwete siya isusu vanasavira titaura mumusha hapana pasina savira handizvo ivo une shamwari yako ndosavira wacho handizvo kana pamusha chaipo unozosvika mbudzi chai isingadi kuurayiwa kwemakore mashanu savira akasvika anoti ndakubata ndega mungandiryisa muriwo wakadai mubora aiwa ndakubata mbudzi ndiurayi ndo unonzi savira iwo usawira iwowo hwakanaka asi kwete imi hamusisawira wamai venyu ndimai takazozviona vamwe vana ukangaizana naamai ndikanyara kuti muri kuitei imi vanai nhasi tichikurukura zvatiri kukurukura pano wachabisiwa mhepo ipi iyo wosara vakachena mhepo iyi haina kutanga kutaurwa nhasi kungoti badzi vamwe vacho vanogona kutidaira havapo hazvina kutanga kutaurwa nhasi ekurivavo kasi iyi nhaurwa yaingoramba ichingotaurwa ichienda yakadaro vamwe vachitaura chinin'ini vari mukati medzimba dzavo pamusoro isekuru kana ye mhuri yangu iri tozviziva inoziva kuti zvandaitwa nanasekuru vangu ivo vandozviziva nhasi vana vangu vachidaro ndava nekuti rakabva kwarakabva handizvo ine hakusi kuda kwenyu rakabva kwarakadini kwarakabva ikoko ndo kwanga kuchinge kuchidhonzwa kuti rinokwenezvera iri dare rakafanana nerekugoko mai vanorwe wobva wapa imi vana urwe imba yese bhati chakatira varwe kunodai ndabata uno kungodai ndabata uno kungoda izvezvi ndakatosiya manyama miriniri mungoda kuti vara kwandiri kuita ndiri kutofunga futi ndidzokere kupi ikoko ndinopedzisa vamwe vacho vakasara uyu mwana uyu havana chavachaziva avo havana chavari kuziva kuti dzakatambidzwa nemubereki mubereki akafunzwa anoti nahandizivi kuzosvika ndazosvikako ndopa akazoti handizivi tikati hazvakanaka kana musingazivi egai ndiise muteve wangu pamusha apa ndione kuti munondipedzerawo mwakamingani muchirarama tomapedzera takazoita nyaya iyoyo
go pasina mwedzi mitatu hakuna munhu. Ndikabva ndadzokera ndikati ndakasiya ndataura kulimba. Avavo vanenge vakabvawo vakanzwaro mumusha. Ndokunopindawo mumusha vakadaro. Ndokushaya vakanunura. Asi havana musha. Havana musha. Musha ingoripo badzi ndeyekuti zvinhu zvinenge zvisingachafambi zvakanaka asi mhaka havadi hamu. Havana. Nai muwazo. Muzinza regwenya ari kutaika njere ndiyani. Mukandigarira mukanga madzokera kumusha. Mucharinzwa shoko iroro. Mugara makateya nzivisi. Muchibhotawo muchivirirana nevamwe mukati medzinza regwenya. Musati kana tichiroiwa kana tichisangana nemadzozo hama hatichatsida. Hama ayo ihama yako. Haife yakambochinja kana musi umwe chete. Handizvo. Chero akaita muroi ihama yako. Kwazuwai yakanaka chaizvo. Inga vakuru vanoita kuti zino rinosekera chero ndakamuvenga. Hachitoziva kuti ndakakuvenga asi anokusekerera. Iye achingofuratirawo akuenda kunoroya kana kunogadzira mishonga yake. Muri kurenzwa? Zvino ranhasi uno anotaura kuti pakati penyu apa pane anotisherekedzera ndiani. Ndambobvisa mai. Mai ngandambovabvisa ndiri hanzi kutaura nawo izvizvi. Ibaba. Mai nemunhu. Zvava muri hanzi Changamire vataura kuti ndabvisa chii amai. Bvunzai kuti mubvunzo weChangamire tivabatsire. Ndati unotaura kuti nhingi ndiye anotisherekedzera pakuzvarwa kwenyu ndiani. Right. Ndozvandabvunza. Ngatitange nepekutanga. Zvanzi mubvunzo maudzwa. Pinduro yako na Changamire. Tinoda kuti gaga nekuti Unoda kutienda kumhondoro izvi. uri kusvika Makanyara ndizvo. Ukaona ini ndaita zvirikubvunzai manje. Makanyara ndizvo. Taurai kazamataura mwe muchitanga kunzo. ndokutaurirai Ndataura mugomaro basi. pamusoro weChangamire. Yeah. Vandipa mvumo yekuti ndivataure sekuya kwavakaita semhuri naamai vavo. Baba ndovasipo. Baba vari kunzi vakutaika njere. Kunyange zvavo vasina kubvuma kuti sekutaura kwamaita muchitumbu zvakadaro. Saka yabva yamiro yakadaro. Vana vaamai ava vese ava vese vamwe vese vari kuti uyu ari pechitatu ndiye akabata ane mudzimu kana kuti ane ngozi ndiye ari kukonzera matambudziko evamwe vese varita se havari kusangana navo. Saka ndichizotaura navo ndichitaura naamai, amai vakabvumawo chikamu chavo. Takati aiwa izvi regai ndisiyane nazvo, regai tinopinda mumatare. Vachiti nyaya yehongu ndinoiziva. Saka ndotongoidzosera kwamuri kuti pakamira sei ipapo. Zvadaro amai. Vana ava ndevenyu mese. Muri kurinzwa. Dare rikanziranitsa mumusha munongofamba semafambira amaita. Handii muri kurinzwa. Uyu musikana agere apa. Chaita kuti ndibvunze izvozvo. Handina kuzvipangiwa naRobert. Handiudzwe dare. Handizvo. Uyu musikana ageriwa muri kuti mwana wenyufu. Ndivo anenge achitekairawo mukati menzvimbo dzaanopindawo mun'anga dzake dzaanenge achipinda ndiro. Kuti aedzewo kuzvichengetedzawo achiedzawo kuti aite zvimusi rake parutivi. Ndiro vakomana. Asesekedze bhuzimusi rani rake. Ndiro raakafambira mukati metoti masvikiro. Ini ndisvikiro kana tizogone kuti n'anga futi. Handizvo. Kuti asesekedze rake ora akanga achisesekedza mukati memusho wakewo akazvimirira ari kupi
ari kwaanga ari. Zvino kwaanga ari ikoko, nhasi iwe ndikakutorera gwenzi ndikakupa iwe kuti shandisa chakati, paunorishandisa unozoziva here kuti rinokuitira sei? Kwete handizoziva. Muri kuona musikana agirapa iye akati ari kuedza kunasa chiraramo chakasi hapana zvaakaita. Ranhasi uno raakutokonzera rematsutsu. Ndosaka ndabvunza, ndinobvunza, handiregere kubvunza. Raakukonzera matsutsu mukati memusha, asi iye akati ndiri kuzvirapa, ndiri kuzvigadzirisa. Utenda hwangu uyu ndo handiri kugadzira, asi nhasi raane matsutsu. Naye ambuya, mukanga makaona dare ramakaona riri mukati memusha, handizvo, munoribvunza here kuti naye mwanangu apa riri kufamba sei? Ndinobvunza. Makamubvunza? Mapedza kumubvunza akakudai rai kuti chii? Kangodzi ndofunga ndisekuru pamusoro. Kune mudzimu uripo ndoyongozi. Chakazondinetsa panzi kwaane njuzi. Ndakazoti ko njuzi yabva. Handisiwo kuti yakabva kupe njuzi. Ndoda maziko. Chimwe chakakunetsai ndechipi? Njuzi. Njuzi Ndoyakandinetsa. ndo yakakunetsai kuti njuzi yabva kupi? Yabva kupi handisiwi. Ngoziva ngozi, njuzi handisiwi. Ngozi munoiziva? Ndoiziva. Ingozi yebani Yababa. yakupotera pamwana. Ehe. Makaitsvagira mafuko? Machira. Ngozi yacho makaibikira daro? Ngozi yacho saka muri kuti inobva here? Ameno katokutokumbira kune elimu akuru akuru. Ngozi haibikirwi doro, ngozi haitsvakirwi mafuko. Ukaigadzira mafuko watoigadzika kahumambo. Munoti muchabva ipapa kuya kuzondikumbura machira yandinobvuma? Handibvumi. Handibvumi, ndinoramba ndiri pano nekuti ndakauya ndega musi makandunza. Ende mandipembedza. Handizvo. Imimi muchiti pakaitwa dare rakadaro, maifanira kunge musina kunobikira ngozi iyoyo, maifanira kunge makanodzinga ngozi iyoyo mumusha. Kana kuti makagona kunoripa zvaitaura ngozi, makagona kunoripa kwairi kutaura. Ndanditendedza setu. Basina mwa. Wesa ungachirwa diki. Nansi njuzu ndo yakushamisai. Kungozi. Ndanditendeka. Saka muri kutaura kuti hakusina munhu achasvikirwa nenjuzu here pasi pano? Ndinaka kuiona kuuya kwayo. Hamuna kuiona kuuya kwayo? Makamirira kuuya kwayo? Ndisi kuiziva kuti yakabva kupi. Muda kuziva kuti yakabva padziva papi? Dziva racho ndo ramakuda kuziva. Iyi nyaya yenjuzu iyi ngatimbosiyanei nayo. Yenjuzu yamuri kutaura iyi, njuzu inotobuda inototaura kwayabva yega, kwete kukumirwa ngemumbo yedongo. Inouya yega, hakuna munhu anotambidzwa kuchero mafuko emanjuzu. Munhu asina kunge achitiratidza kuti wendiwani wabva kupi. Uri kudei mumusha munhu? Uda kurapa here? Urikuda kuchengeta here? Urikuda kuitei? Dzimwe njuzu hadzitambirwi, dzimwe dzinotambirwa. Uyo akafambawo kwaaifambawo achinotsvagawo mishonga yake yekuti ararame, asi mishonga yacho iyoyo neimwe yacho iyo ndo yaakuzopanduka. Kwete zvenjuzu, njuzu ngatimbosiyeiwo. Yengozi chaiyo chaiyo makatadza kuigadzirisa wani. Ndikutaura sekuti ndanditendeka. Njuzu yacho yakauya rini chaiyo? Yakauya rini? Mungatobvunza iye ndiyangazoyegurera yakauya. Nawe njuzu yakauya rini? Sekuru inandisiwe juzi machire majuzi ati patinobika doro tinoti pane vamwe vanotitendei vashava ndo ushava uri kutaura handina mudzimu wejuzi. Saka njuzi yacho iri kutaura yabva neku? Handizive sekutaura kwauri kuita, handina kana jira rinopenya, handina. Saka machira aya ndo yemudzimu? Ndo aripo chete. Ndo yemudzimu? Mudzimu wacho unobuda? Unobuda. Ngazvakanaka, chitomboonedza ito zvatinoda kaizviri tichitarisa kuti ona kuti mudzimu uri pani.
Ndikudaidzire nyuzi dzimu. Ndoda kungotoona batsirwe sekuru. Mudzimu akuramba nako. Aiwa. Noti pane kunongedzana. Iwada kuti mbozi yacho ipe. Saka vanoidaidzire ngawaite ingogadziriswa ipe nokuti zvokutonditambudza. Zvirikutambudza urikusangana neyo zvokumazi zvirikutambudza. Kana ndichiva ndichirwiswa ndichipwanyirwa musha kureva kuti ndini ndakazvitsvaga. Uri kupwanyirwa musha nenyaya yengozi. Hatichatauri yengozi ba. Ngozi iyi inenge ichitaurwa kuturuka inofana kuturuka. Vanhu vese voona kuti ingozi nesu matizabvira tese takatarisa toona kuti ingozi iri kana kuti chinyi. Handizve unodire kupotera uida kusvisira. Handina zvandinosvisa. Handitiwo vakuunza kuno. Zvavakuunza kuno ndipo pekuti vanhu vazive chokwadi. Ngozi yacho iyoyo ndiyo yatinenge tichida. Ngozi iyoyo ndiyo yatinenge tichida. Iyoyo yacho ngozi yacho iyoyo iri kunzi ingozi. Toringidza toga nimboni kuti zvokwadi tose tauna ngozi chokwadi. Handizvo. Zvinova kuti unoipedza sei usina kubuditsa ngozi yacho tiwe. Tiwe wakasenga ngozi. Handizvo. Iwe mukufambawo kwako kuti ugadzirise chiraramo chako wakanobatawo nepamwe pasingabatwe kuti. Saka vanhu uda kuti uvaponese sei? Handina kupanzwisisa ipapo. Vanhu uda kuti uvaponese sei? Zvawati nango yangu kuti vanhu vapone, uda kuvaponesa sei? Aiwa sekureva kwauri kuita kakuti ngozi ngaipe ndozvandaida kuedza kutaura. Panzvimbo panzvimbo ngaishidzwe ka mudzimu wacho kana kuti ngozi pambotaurwa nayo imbotaurawo zvazvairi kuda mukati aiwa. Tukatobvunza vekukama yoshedzwa kana kuti yoita sei imbotaura. Ngaidaidzwe chokwadi chiripo ndechekudai. Chandati nyanyokumbira dai zvichibvira chingoitai zvamunoita kuti zvikwanise kubuda. Yobuda iyo yotaura zviripo toziva zviri paground toona kuti toita sei. Handizve ndava nekuti machira atori kukumba. Machira kana atova kukumba ngozi yacho ndiyo yatakuda kuona. Semakurira inongoita inouya sei? Katoti mudzimu wako unouya sei? Zvitaika kuchi? Zvakaoma sei kona iwe? Zvinhu zvakaoma sekuru. Chii chakaoma? Musaka muti semhuri hamusati mambogara dare nemudzimu uyu. Hazvinoti pane kugarwa but dambudziko rinogona kunge riri kuitika zvanhasi kana nyaya yekuti takaungana zvokuti ngazvimwe ndiri kutoti makaungana semhuri hamusati mamboungana here semhuri mudzimu uyu ukauya. Tinoungana dzimwe zvazvinoita mani unogona kunge uri panze uri kwauri wozongonzwa kuti zvaita se zvatanga pazvinotangira haupauri unongonzoti mudzimu waita se wauya saka mozoita kakudaidzwa nzichipinda imchi mumba. Saka nhasi zvazvaita zvangonakira kuti sekuru varipo vane zvavanoziva zvavanokwanisa kuita kuti mudzimu uite ubude nekukasika. Zvisiri zvekuti tinombotanga tatenderedza tanyenyeredzana nguva inenge ichitopera. Ndochinhu chatiri kunyanya kuda izvo. Nguva inenge ichipera kana uri mudzimu toda kuona handizvenhambo kana uri mudzimu unganyara here mudare munasavira ngangoturuka tsveya mudzimu tuchitanga kupfunsana toenda mberi. Hakuna chinorema. Ndozvenandakuda kutotaura zvokuri kuita izvozvo.
Kakasimba niela mashtiada kila mu. Haya, mavipi? Lilongwe. Ndimiani? Kakatida. Makauya siba. Watubvunzeya ndinditi ndiwo ndisvisvitsa muno andinditi wakanditetambira mukakati medzidzinza ndiri mupondiwa ndakapondiwa ndiriranda asi ndikazuzukuru kawiri sozoni muri kundidinzwa handitina kukuya ndindega ndakapondiwa asi wakanditetambira mukakati medzidzinza muri kundidinzwa akatambirwa nani nedzidzinza ndakagara na wakaurayiwa nani namuviri soni ndiani auro Ni baba wa mume wangu ni baba wake. Ndiye akauraya Ndiye Wilson. Zvino kana makanga matambira sei ngozi? Sekuru ndagara ndikati ndani. Sasakana nasi ndaita mama ipe cha. Handisakana nasi ndaita zvinhu zvakashata. Ndaita mama ipe andisiziva kurirewa na. Ndikukuyedza kurirewa temuzimbabwe yana handisiziva kurirewa ndinorewa Portuguese. Amai kana mchinzwa mutora wachinyatsoti jekesirai. Oh, apana mchinzwa. Rerutsai rurimi. Ndikukuyedza kurirewa. Ora. Pinda mumusha na. Taura ile show. Wakati ndikurirewa, ndikarirewa ndisikagoni kurirewa na. Akapondwa sei? Hanzi wakanditambira mukati memusha. Saka zvino zvoda kuti zviitwe sei? Ndiwo taziziwa rochichaita. Ndakapinda wakaguma na. Aiwa. Iwewe kana uchida zvauri kuda handizvo zvirewe izvozvo zvinokuda nyaya igadziriswe. Asawira varipo. Wagara mumusha kauchitambudza vanhu. Watatambura ndinde wapi sasa wira kubvunza? Andinditi wauya wachirewa tiri kuita madzudzudzo ari kusasangana nendinditambura ndivanani. Taura ile kakana kupotera vanorewa madzudzudzo na. Ndikati asisiri sister yenyu ana aisisiri hama yenyu anditi musatye kutaura. Andimukuzvinzwa. Taurai zvamuri kusangana nazvo muchibvunzana ipapo. Uyo aisisiri hama yenyu yamunogara muchirwa naye. Izvi ndo zviripo izvo zvizvo. Tichibvunzira madzuva tikusangana nevakawanda tichaziva kuti kuuya kwawakaita kutamirwa wakaitwa here kana kuti wakarwadziswa kana kuti une zvimwe zvauda kuitirwa. Minyama madzimai ari kungoenda musha. Mukadzi kauya kwete katitira ndandikapwere ukundidizwa sasawira. Zvino kana wanga uri kapweri vauya ava peukama ndikubvunza ngavanenewe madzudzudzo ari kusasangana nawo ndipindure ndinoronda uri kundidinzwa. Hanzi musha haisi kuvakika, vakadzi vari kuenda, varume vari kuenda. Rakabebata pwere achibebata akakatora sasawira chindidadaidza kukuti ndabebata iwewe. Akapotitekaira nesasawira achirewa ndiripo kukuti madzudzudzo andasusumudza ndindini ngani nange kwakarere pipinda. Akambotidaidza here achindiudza kuti madzudzi andikusangana nayo ndiwe. Chero kana vasina aiwa nhasi ndakudeidza. Pane zvanetsa. Chichanenetsa ndindini na. Kana uriwe hausiwe. Kana arengana ndingana. Sasawira ndingarerewe ari kutitekaira na. Ababata madzudzudzo na ngatitore pari kutitekaira andirirambi kususumudza mutumbi orerewa ndindorerewa randororewa. Wakamupinda neneni kwawakababatira kwamadzudzudzo wachichinzwa ndindini. Zvino kana usiriwe riri kutaurwa iri iwewe sengozi wakapinda handidisi mungozi ndandakauya kukuti ndiwapfumbamira handidisi mututorwa uri kundidinzwa. Handidisi mututorwa mudzidzinza. Uriani? Handidisi mututorwa. Kama mama kakawiri sisoni munonati kandenzadzi kawiri sisoni uri kundidinzwa. Handidisi mututorwa kazuzukuru kawiri sisoni ndindini. Zvino makauya kuzonge muchichengeta vana. Ndiyo. Iyo vachitambura. Kwete vari kutsvaga madzudzudzo wowega wouya wandinonongedza. Ona sawira. Uyo wakatarisana naye uri kumuona uyu. Ndiri kumuona na. Mumubvunzei muchiteka yari kufamba nayo ndini ndakamutitengesa. Akana muchiteka. Hanzi chiya. Akakana muchiteka ndini ndakamutitengesa. Akakana muchiteka ndini ndakamutitengesa sawira. Hanzi handina mucheka. Saka tafamba
ari kuti Sawira izwa ari kuti imba yake yakatoparara akabata iwewe wakatitekaira nineni wakandibabata ndizvo akataura wakatitekaire andinani kutitekaira asi kurorwa kawo ndini ndizvo ari kutaura Sawira wauya kupotera kwakwari warerevera chokwadi uri kundidinzwa zvino kana ndarireva rechokwadi iwewe handiti wakauya kuzochengeta uri kuita ripi mumhuri wakambouya wabvunze wakambouya wakambouya ndine pwere dzakamubuda kukunze na dzandinobabata kuendere kunoiva kutaura taienda tichitaura ati tainzi inini seni ndaienda ndakazvimirira ndichinzi uri mukadzi wengozi hanzi mudzimai wako kawo inzwa Sawira hanzi uyu ndiye mudzimai wako iro wakandipa ndidiona sisaka nanasi chichaipa cha hanzi ndimakandipa aiwa amai handipani bibiri nedani muri kuti hanzi makamupaka mukadzi uyu handi ndito Sawira kwete kukuti ndinde mukakadzi wokutitekaira naye na kwete ndikasvisvika ndakakauya padhuze kakakanda mumusha kakauya kachindirevera kukuti ndakukuda mumusha kakakauya hanzi chiyambe hanzi akauya ira achindudza ndikuda musha ndozvandaida kudairana ndofunga taida kuti adaire ega daira iwewe ndiuri kunzi wakauya ere ndomubvunzo uripo ndekuenda ndakaenda unozviziva Sawira wanonoda kukushashandisa pwere usashashandiswa nepwere usashashandiswa nepwere nina motiada akapinda na ndongona munhu mufambidza nezvao zvapera ndikaona munhu mufambidza nezvao zvapera usatitore zvausingakukone kunobata kunogara pasi sedarira amaita nhasi kwandiri ndozvanditi ndaienda kwavari onditi ofo ndikaendaona waipiwa nehomwe here kana kuti waipiwa nezvirapa izvi nhasi ndaipiwa nehomwe aisi ndo zviri kunzi wakamboya here kwandini kwete kuna kana iwewe wapinda mumusha uri kuenda kunoona muzimu uri kutambudzika nezvauri kutambudzika nazvo kana kuti kunoona ngozi nezvauri kutambudzika nazvo unonyatsosvika kudedza zvinhu zvacho izvozvo kuti ndauya ndafunyadzisero pano pane zviri kundinetsa zviri kubva kwamuri imimi ndo zvari kubvunza kunzi wakambondiudza wakambondidedza here ukandiudza ndozvaunoita ronondinera kwere dzibatsiririke kukwete kundinonongengedza mamaipe kukwete maipe hazina kunongedza iwe maipe tanongedza homwe ende maipe atanongedza homwe ndizvozvo ende tichipedza tikanga taakupinda kwauri idzodzo ringira mumwe ane matambudziko ari kuzvitsvagira ega ndinzwa ari kutsvaka autsvaka kupi pawataura ari kutsvaka kupi unoziziva kwere kana wawaita araranga haushashandise na mubvunze ana araranga yakabhibhisira pashishoma kuti tora pwere ni kwete mumusha unovowakwa nekureva na nanasi araranga yemubuda kukunze kwekwemusha hanzi ndini ndabubudisa araranga hanzi chiyamai tipiritirike womutinza uyu haana mukadzi handizvo zvaasina ari kunzi akaita ega uyezvo anoita chifambi uyezvo mukadzi anochengetwa anoshandirwa kururava araranga haimubude mumusha nonasi madzidzodzo katitina adzindikurova nina mosha ki kurowa chaiko pamumba hamuzochaika nokuti munodochinjana mashoko kuti kurowa iyi ndiyo nguva yako yekubvunzana nezvamabva nazvo izvi pedzai shungu shungu dzenya ainokurowa kwete mumba munochinjana mashoko izvozvo tazvinzwa tatasa nematambudziko ako muri kuti ari kubva kawo hanzi ndibvunze ndikutaurire kunotitobvunzaka homwe ndo yati kunangana nayo pamwe katida tikumbomera mhosva isiriyo kuti pamwe pagere pahomwe yake ine zvayakaita kuinga dzataura wani kumashure maise mamuri mwe kana kutobvunza naye katida
Homwe yako yakaita sei? Chaicha yakazowedzera uchayakanobata. Amamena nditi wauya kusapopotitera kuti anonongengedze uomwe. Ngarerewe. Wasiziwe. Ai homwe chekuru vataura kuti pane zvaakanoita. Toda kunzwa kuti tichisisumudza madzidzudzo kupwere. Ichisisumudza madzidzudzo kupwere na? Zvaakanobata. Kwete. Kana iwewe homwe yako yakanobata mushonga kana uchinge wakunopanduka mumusha. Mushonga akanotora mushonga wekuti azvibatsiriwo asingazivi. Mushonga chicha. Anditichachandindise makukwara ukundidinzwa. Anditichachandindise makukwara. Atisutaura iweba. Nyakatsitsikana nototora makukwara ndisingane makukwara. Zvino kana musingadi mushonga ino. Handiti munozvona. Imi hamuri mushonga asi homwe mushonga inoita. Inotorapa. Homwe inorapa ka. Yakazvana kuti makukwara. Andina makukwara. Asi homwe iri kurapa nemakwenzi. Yakazvana kuti. Kukwete. Kurapa nini? Tutenge chidudumba mukubata kana kurapa newa. Iyo homwe. Homwe kuti zvainoshandisa ratizoza kuti makwenzi ibute asi tonzwa kuti kumba kwayo inorapa. Munenge muripi? Makukwara. Mune muripi? Handiti munosimukuone tsoka dzenyezi. Ko iwe wakakuiona mishonga yacho. Ndongona fodya mishonga dzakamuzi. Chakamire avawirirani. Avawirirani. Vachaweba. Avafambirani. Avapindire mudzimba. Saka hapana paangazoona makwenzi iye asingatauri nemunhu wacho. Zvino kana asingataudzani paukama kudai, nhasi tinofanira kufunga wataudzana. Aiwa, dende zvavakutotaudzana ndosaka vatozoya vese Chakamire vakabatana semhuri. Ngavawirirane. Nekuti kana mumusha muchinzi madaidzwa dzimu, handizvo. Mudaidzwa ngozi, mudaidzwa chakati. Ini chiri kundinetsa chandiri kufanira kunge ndichibvunza. Apa pekutanga ngozi yanga ichiti ndini, handiti makandiuraya here. Potse ndiri mudzimu wekwangana. Kwete. Kukwete. Handi ndakauya mudzimu kana ngozi anouya kuzovhumbanira nekuchengeta vana chii? Ingozi kana kuti mudzimu? Akazotaura kuti ndiri muzukuru waWilson. Mirai mai, mirai. Handi ndakauya kuzovavhumbamira. Mapanzwa? Tukuti unovhumbamira uri ngozi kana uri mudzimu. Ngatipindire Katida. Ndikureva na. Kuti musasandititire kukunge mada kundiponda na. Hai wakapondwa kareka. Ungapondwe kaviri. Kakana ndichitirewa. Not kutiterera na. Ndakakauya ndiri musiso kukuru. Andindina kukuya ndichichiti ndipondi ndiwo mukundidinzwa. Zvamakauya musina kupondwa muri muzukuru. Ndakapondwa naWilson, asi Wilson. Ndozvanandichitaura zviya. Nila andisiziwe ndotolewa chisha. Ndozvanandichitaura zviya. Ndotolewa chisha. Bezisaiti. Chibvunza ndidada iri. Tati wakapondwa here kana kuti hauna? Ndakapondwa naWilson na. Saka nhasi totambira here tichiti muri mudzimu imi makapondwa. Kakana ukandipipidza mumusha. Ndo hapana ndichibvunza iwo pai. Ini ndikanzwa chinhu ndinodzokorotsa. Ndipo pandanga ndichibvunza pai kuti munhu akuti ndakapondwa dzinana dzanu naWilson. Handizvo. Zvikanzi handingatadzi kuuya ndava nekuti wakanditambira. Ipapo ndipo pandanga ndichida ipa. Ndipo pandanga ndichida kuramba ndichibvunza kuti zviri kufamba sei. Munhu akaita zvekupondwa wadodzoka sei kuita mudzimu, iwo wakadzoka wakapondwa wakauriwa uri kamwana kadiki kudai. Wanga usingarapi. Unoziziwa sisawira. Mira, wanga usingarapi. Wanga usingaite sei, wanga uchiri mwana mudiki. Unodzoka sei pamunhu. Wakurapa. Sisawira, kakana uchironda matitari nekutore. Zipata Ruba batizera. Bashona yake mayinzwa. Katida akapondwa ari mudiki, ari kamwana. Changamire vari kuti zvino unozokudzoka sei wari makwenzi uchiti ndinorapa. Andina makukwenzi. Ndiri kuuya ndida kuti homwe simvura. Taura ina kuti dzivini. Andina makukwenzi mukundidinzwa. Makukwenzi andina kukupinda kwandakakaita ndakatidonzwa ndakapinda. Munoti sekukuru wangu na ndiwo wandinokufamba nawo na. Nakatichempere mama. Wawiri araranga Wilson arelesi mukundidinzwa. Saka nanasi mama isi. Saka nhai Katida. Machira ari kumbaya ari kugara nehomwe yako ndako here.
saka munoti nditeyani kabvunze kamama handititi katiripo. Alright. Amai, machira ari kumba ane mwana wenyu ndo akatida. Handiti. Saka dai katida. Homwe yako yakuzonzi inorapa. Hama dzako idzike dziri kukumbira kuvunza kuti izvi zvekurapa izvi zvakazobva nekupi? Kana ndati pwere ione chokubabata handitatadze kukuita babasa ndichiziziva kukuti wani mashushura anogona kuti ndinzwa. Kureva kuti wakaibvumira kuti bata makwenzi. Handitina makwenzi kuti ndinzwa. Handitina makwenzi atinoshisha ndindisa. Munoshandisa chii? Amene munonoti bibikikiro na chete na pane pwere akambomboya kwauri ichitireva kukuti pane ndakababata mama ipe. Avakavari kuti tiri kutauya kweduka nemaziro andoziita matangira azvakaita ndaingoona mvura nebuti ndo zvinhu tu zvandoziva. Zvimwe zvese kana kuva kunzi mushonga ndisandazviona enda ndizviziva kana kuchinzi sasaka matitipa sasadza kukuti ndindidye ndotorega kukudya nokukuti ndakakauya ndiri kungozi na ndozomukutoreva na. Alright, Katida. Saka ngatidai so madzudzo ari kusangana nehama dzako idzi haunei chekuita nawo. Ngavafafambe handitorambe kufafamba nenawo ndinonongengedzwe ndindini ndiri kukuita madzidzudzo kwokuita kukuti mundidadaidze kukuti rereva kukuti ndiwe uri kukuita madzidzudzo pawababatwa madzidzudzo ndidadaidze ndiuye handinonongengedze ndiwe uri kususumudza madzidzudzo na. Handiti hande panewe wandataakudzokorera futi angozvitaura panewe kutangawo handiti ndiwo wakapiwa here achinzi ndiye mudzimai wako. Handitina kukuti hararanga ndakakati anondipa dodonhodzo ndapinda mumusha na. Anokupa mvura. Achichida umbarurume akadidii kukuya chirirewa. Ndakukura ndokukuda umbarurume maona kukuti handisusunungukure. Handitisi ndakamususunga akakaita chihure ega akakaita pwere na ndini ndakamututuma. Mabanzwera. Saka izvozvi tiri kuntaridza kuti ndipinde mumbachi. Mama ndikarerewe. Reva. Reva kati. Udzidzai pwere. Mukundidinzwa. Kakana mune pwere. Babatanidzidzai pwere. Mukundidinzwa. Mangungwana achachaita madzidzudzo kupwere. Dzichatitadza kukuirirana nemamama. Mukundidinzwa. Mutitekaire. Mutitekaire mukundidinzwa. Mutitekaire semumuri kukwete kukuti Katida akagadzirire zviri mudzidzinza. Kana ukatadza kugadzirira dzidzinza musatitore Katida kukuita mama ipi. Homwe ndo yatikunetsana nayo homwe iri kuti yakurapa toda kuziva kuti ndikatida. Kana ndichichida kukuti isinongurwe handitadze kukuti pwere nyakakokomana handidina kubabata rako. Sasaka nanasi mama ipe chicha. Rakabatwa mama ipe cha. Wakapotitekaira uchichinzwa kukuti panena ndakababata mama ipe. Sasaka nanasi chichaipa kana muchichida mama ipe totanga. Aiwa, hatisi kudai. Tino ndakakukuda na. Imi makandipinza nanasi mondititi maipe. Ndosaka vakushedzaka. Ndosaka vakushedza kuti naye Katida. Nila moshtaki. Inzwa Sawira Katida. Muri ndosaka yakushedza kuti zvino nemadzudzu atiri kusangana nawo. Usasati wadadadaizwa wakambotitekaira nenene wachindinzwa kukuti ndini ndikususumudza madzudzu. Ndo kutofamba kakundo. Awasasati wafufamba. Aiwa kausadaro. Awasasati wafufamba. Wakufamba zvokudhonza na. Aiwa. Ngofufambise mumuri wachisiseka. Waneneverwa na. Chivabatsira manja petwa sei. Ndakutitekaira mashuchure mamawo. Ndini. Pawanonada kutitekaira ngwandindudze titekaire. Alright. Wababate Katida na. Saka iwewe ngavakuchenese kuti haunei chekuita nematambudziko avari kusangana nawo mumwe nemumwe ane zvake zvaakazvibata ngawatitekaire kwari kufunga kuda kutitekaira handitirambi. Tekaira tinoda kasi homwe yako kainoramba. Wakapoisusumudza. Tinenge takuitira. La moshtaki. Ai Sawira. Reva tinoda kuvunzawo. Imi muzama kuti makapondwa. Uye makapondwa muri pwere. Handiti. Zvino kana muchiti mapondwa mimi munodzoka mamudzimu muchirapa ino. Uye mimi muri kuti makapondwa muri pwere. Uri pwere na? Ndingarerewe na? Kana ndapinda mumusha ndine zvandinoziziva ndingokoti pwere ngaiite madzidzudzu mangungwana ndisiseke na? Ndozvauri kukuda? Ndisiseke
Kala moshtaki. Ni? Epa kaka uya pwele, ichirilewa. Taka pipinda mudidare. Tina mazizuzo ya kaka. Munodorewa kukuti ndini na. Munena makampozwa. Kana we kukunze wanaka babatira babasa. Tichibabata mama ipe. Kuya tinodasi umwenyu ngoinonetsa. Tangana nawo. Ndini ndakuvhura chititekaira nayo. Kwamuri kukunzwa kuda kutitekaira. Ndokutotekeira kwatatoita nhasi uno. Aiwa, naye veduli. Katifambe yedu. Asi inini ndiri kudzokera paya ndopandiri kudzokera. Kuti makagona sei kutambira muzimu wamuri kuziva kuti pakaitika dare iri makazvifambisawo sei pa sekuru vanisiro ndichitaura newa ini ndandindega varume vanga vachiona muno muharara ava vese vanga vachiri vadiki apa uye anga achiri kumusana ndiri ndega musha uye akaragara kuita inge kuda kufa achitofa kufenda ndikamutakura nebhara ndichibatsirwa nevanhu ndichiridza mberi vanhu vachipusha bhara tichienda naye kun'anga ndokwa akanobata ikoko kuti ndiri ngozi saka n'anga dzakatibikai mudoro kuti atambe maona ini nakusazivawo kandakazozvita handiti makatambira mega nenge usingazivi makatambira nenge isingazivi ndaitira kuti apone ega asi kuzvitaurira here muridzi vacho kuti aiwa ini ndakatambirwa kaini musha saka maakuda kuti inini ndiende kupi futi kwandakuenda airwara saka ndakati handingaregereri mwana achiita sei achirwara ichiva ndakabika doro sekuru handirambe murume wangu kumushaidza airamba uri kuda kugara mumusha iro Ndiwo kuziziwa zvada kukuita ngaungawaite. Aiwa, isi tiri kutaura napachedu tiri vaviri. Kuti uri kuda here kugara mumusha kana kuti uda kuita zvekudi. Nanai sisawira. Wasisima mumuti. Kana wawaita nini? Andito wakukuda chekusisumudza kukuti ububude. Pasisare pasisina chichinu na? Saka ndiwe here mwana waningi uyanzi mwana wani muzukuru wa Wilson akaupondwa nani na Wilson mwana wake wanzadzi ya Wilson ine makore mangani mwana upa akapondwa nanzi yanga ichiri pwere zvainge ichiri pwere mungagona here kunge maona kuti tinotambire here kana kwete zvainge ichiri pwere yairapa here zvainge ichiri pwere nhasi yazodzoka yadzoka handizvo zvainge iri pwere nhasi yadzoka kuti ione kunge ichitaurirana nemi kuti ndinogona kuchengeta pwere dzangu mumusha ndinogona kuchengeta pwere dzangu mumusha iyo yanga iri pwere ipapo yanga iri pwere youya nhasi ichiti yakurapa topafambisa sei pakadai apa Sisaka kubata kwatiri kupita ndiyo mama ipe na? Handisi kuti maipe ndiri kubvunza kuti topaita sei iyo ngozi yacho sezvo wanga uri muzukuru yakaripwa here Unoriripa chichama papinza mumusha na? Munoriripa cha? Rinoripwa zvo Riripaika. Ndiyo ndikureva ngawariripe ndipukude. hanzi riripei vabude kuti ngaachitaura katitira kuti ari kuda kuripwa chii Handina randinoreva. Ndikukuda babambo. hanzi chiya akomana onaka zvino uya vanorwara ka saka hapanyatsowirirana pakutaura saka vana vari kuti tamirira baba chititaura zvauri kuda bazi vana utakura udari woisa kunaba kunyange baba vanozongoudzwa pachirango asi vana ndo vachatongoita zvinenge zvichidiwa nekuti ndo vana baba vemusha ava baba vakwegura vakurwara bazi zvanorevaika kuti muudi.
Sasa ndaleo machivividi ndikukuti wariripe ngozi yangu iende na. Vanoti panei chichinodiwa. Ngotipinde mulilongwe vanosisiya zvinhu ndiri kukuda mamombe makukumi mamana nokukuti ndapinda mumusha nguva yareba. Nguva yareba uri mukati memusha makumi mana. Mombe makumi mana 40. Chema aiwa koji abayenuka iyo abayenyu vamutsorise 40 ka dzakawandisa. Chemai asidana sekuru taura ina ayo muzukuru wa sekuru taura ina dazi katida icho chemai apa anda kunzo ndiri kudei akatoda mombe makumi mana munondisiya chi kulirongo nekuti ndagarisa mumusha mani chemai kwaari sekuru anozono pindira ubambira apo chesi wachibatsira chichemo ndechekuti pamombe 40 ka hadziwaniki. Dai zvabvira dzauya pa10 tokwanisawo kutsvaga kwete nokuti zvaizvezvi takatomerwa mandinongengedza na kwete hakusi kunongedza kwete ndinona ndikurewa kana makapinda mukati memusha wamusiri kudiwa ipapa waindidida iwe wewe urisisawira usi kubabataniniza nenyaya ngatininiza pari kuninetsa hongu wari kukuda asi havasi kuda kuti unge uchigara ipapo ndonyaya iri pano. sasaka ngawandindibe ndibubude piwai kamombe asika dzawandisa kaisi ndotozita ndiri kukuda dzawandisa wakapundwa iwe mombe dzacho idzodzo dzekupundwa uko wakaita idzodzo dzaakuda kubviswa nevana asi vari kuchema kuti hadzichaita dzawandisa vana marombe ngawapipise vanozovanepi dzakawanda kudaro izvozvo shuwa mombe inoita matanga matatu vanozovanepi mombe makumi maviri matanga matatu iwe ukurirewa ndototeerera nokurirewa chichete na nokukuti ndiri mudidane mamakona ndino nokurirewa ndikurirewa mira ndiri kutaura kuti kwete kuti uri mudare mangu asi tida kuedza kugadzirisa zvinhu ndikurewa ndira ndiri kukuda. aiwazvo vana vari kuchema vari kutaura kuti mombe izvozvo dzakadini dzakawandisa vari kukumbira ndiri kukuda dzandarirewa ndo dzamurikuda vana kana imwe chete ka ivo vasina sekuriwirisoni vari tutowazi hapana kanakawo hapana kanakawo ende dzimwe Wozi baba hama vanoti? dziriko takatozodziziya tatokura pakaitika zvinhu zvese amai ndosaka pauri kutaura kuti ndandingori 1 zvinhu alright amai vakazotambira makamutambira muri muno muzimbabwe muno uyu katida akaponderwa kumarawi nhai katida sawira dzimwe hama idzi dzingaitawo sei kuti ubatsirwe kuwana mombe idzi nekuti zvinhu zvakaitika paukama hwenyu handi ndisekuru vakakuponda ndosisaka ndakapinda mumusha dadai mandibvudza kukuti sisei ndakakauya ndakubabatsirira kwete kuda kundidhonzera kwete kukwete ndibvunzei sisei ndakapinda mumusha dai ndiri kukozi ndaipfeka zvitsvuku na ndiri mupondiwa na saka sei wakapinda mumusha ungauya nenyaya kana wakapinda sei mumusha ndakapinda kukuti ndisiziwe kukuti ndiro riri mumusha mamaona ndakarereva na wakatitambimbira na saka nanasi ndaipa makukuti ndibubude amai mbunzo uri kubvunzwa nachangamira hanzi nderipira karewa pakati uya ngozi mukatitambira tanga iti ndikuda mombe 4 nembudzi nemukadzi ndiri kutoda iye ari musana uye anga ari musana ndakaenda kati inini baba achawa ndikakwira bhasi ndikaenda kwarari kunotora varume vangu pfungwa dzava dzitorimusha ndikanoatora toto akataudzana kudai hawirirani usanyenyepe ndakatsitsikana usanyenyepe ane pfungwa dzinotora adzimirirani panyaya nana haataure musha usati saka ndendaipembera kukuti kakanunonzi nana aiwa
Asi angosingafemberi. Asi manje Wilson wacho. Ndakazomti ndiri kumuda. Nditaure naye. Akabuda akatida. Akaya Wilson. Akati ndi ndakauraya ndaidarika nepamba pangu achienda kuchikoro. Akabuda ipapa. Aidarika nepamba pangu achienda kuchikoro. Ndosaka ndakamuuraya. Ndakangomuchiwa, wakamuchiwei? Wakatorei? Hapana chandakatora. Mungomuchiwa chete anzi anga mukarate. Mataurire yaita Wilson. Saka zvino imi maona zvino zvakadai zvaifana kunge zvakagadzirwa kare kare kazvinizvi. Nga ndikutaura sekuru ndandiri. Pamombe 4 nembudzi 1 nemukadzi. Ndandiri ndega. Nemukadzi. Mukadzi waida nayo ndiyo upi baba? Ngwarirewe. Taurame. Ndichatirewa. Mukadzi aidiwa ndopi? Aida uya ari kumusana. Ndio aida. Saka nhasika turi kukupoterawo kakunako. Akafa Satani mukadzi. Achiripo ere? Tukumbirawo. Tongosiziya tinotaura muno. Tinosukira kumba kuti ngozicha. Wazwa ndichitaura kuti ngozicha. Tiwi. Anomuroora. Kumba kutogara tichitaura. Musunungure waone murume anoita sei? Anomuchengeta. Musunungure kana kuripwa usati waenda. Takuchichema isu kuti aiwazve. Asi musikana uyakura. Izvi zvichero mukadzi wacho paukamaka. Wari kuda wacho mukadzi wacho paukamaka. Andina kukuti ndikukuda ranga kutisa muchidumba mukundindinzwa. Sekwele ndasisingangade chichina mukakati nokutitekaira. Sisaka pakakaona kukuti kada kupipinda muchidumba kakapipinda kwa ndindi kachirewa. Rapapatsa nunure nenzinzira. Saka apa mchana mukadzi. Anzi nakati chiropukere ndasingade mukadzi. Anditina kukuti ndikukuda ranga. Hamuchada ere mukadzi? Hamuchada uripo nemukadzi? Ngatiwirirane. Ndinoididi chichina. Nditsambuka kwandiri mukadzi. Saka takumirira pamwe. Mombe idzi kana dzichinobviswa dziri kuenda kwaana ambuya. Ndopa toda kunzwa manje pa. Dziri kuenda kwaana. Munonosisiya mulilongo atisisina hama. Kungotsvaga mombe dzekunotsveta musambe. Ndiro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Kutsvaga mombe dzekunotsveta musambe rakona. Dzisina muridzi. Ngozi kana ichiripwa dzinoenda kune varidzi vakaurayirwa mwana ndozvatinoziva. Ko idzi dzakunzi tinosiya panzira kana musango tiri kuenda kunzisiya kupe mombe. Unosvikira pamusha. Kana kutosida kutosiya kuna baba wenyu. Ndanzani baba wenyu? Nana David nana. Ko vakanopa David. Anditita kuti chidzizenga na? Anochengeta chidzenga ichocho. Asi anenge apiwa kamombe. Iyama yako. Ndimuzukuru. Apa ukama tutapa ukama. Pane kuti dzinosiyiwa musango. Tikuti ngadzipiwa David. Iyo uzosimuka nadzo. Wodziendesa nekuti mwana wemukwasha ndizvo. Mwana wemukwasha. Iwo uchizosimudza akuchiendesa kuvaridzi vana. Kana ukamuti adye odya. Kana ukamutenda nadzo woita. Antimanzwa sekuru kuti amani sisina dzakapera kufa. Dzakapera kufa. Malai kwacho. Saka topani mombedzi. Wanongosisiya. Atingasiya kamombe kutsvaga mombe kutsveta musango. Ndiro. Tingasiya kutsvaga mombe kutsveta musango. Sesawira kana chipatsa nunura dadari ndataita ndiri kudadari mamako na. Ndikukuda kwele dzandipidza munhu ndicharirewa nadzo. Randicharirewa. Kukwete. Ndikukuti nditsvagigei. Mucharirewa neneni ndicharirewa. Kana ndichirirewa. Kana kupanera muri kukuda kukuti murironde. Mutidadaidze ndirirewe. Andirirewe ndiri mumuno. Mukundindinzwa nokukuti andindina kusvishikira mumuno na. Pakanaka. Apa panitsa. Handimazvinzwa. Ndazvinzwa. Saka toda kubvunza kuti wananga wachizodaidzira kumba kwanyakasikana here. Kwamukukuda handirirambi. Asi mumuno ndati kwete. Anditi. Saka zvino asi kana pari pamombe amataro enyu amuchanoita. Kana pari dziri dzemombe ngadzidzike vana vachema. Ndati ndicharirewa. Mumuno kukwete. Alright. Anditika. Mumuno kukwete kuti ndinzwa nyakakomana. Ndadaramba. Anditika. Haya. Musandite kukunge ndiri chidzizenga na. Haya vari kupanzwa. Ndiri pwere. Asa ndisi pwere kakana ndichititekaira. Anditika. Andisi pwere.
Ndandati muchalelewa neneni. Unotaura kumba kwa Alice. Muchalelewa neneni na? Taura tikupi. Kumba ndoko yomwe. Aya. Apa hapana chakaipa. Inzwaika. Munoenda nditi munoita sezvaari kutaura. Pamunenge muchida kuti muzobatsirwa nachangamire. Varipo. Wanonouya. Anditi. Asitalelewa kuti mumuno. Andi mukunzwa. Imi muenda munoita semunomudaidza. Mutaura naye. Maona kuti apa kurimirai. Moya muti. Apana chinorema, ndikalelewa. Andi ipwere. Anditi mukuzvizwa. Musatitenderere. Pipindai. Ayono ndipo kapowa mombe 10 ne hanzi makumi mana. Ndipo kana 2 kana ndipo mombe 2. Kana muchititekaira, titangai matitekaira, pairi patitatu, musisati mandidedaidza, muri kundidinzwa. Aiwa, isusu hadzina kushora. Mangwana muchanyanyara ndimi. Hadzina kushora akati. Ndati kwete hatichitaui munhu, musandidaidze fufuti. Ayo hanzi havasi kushora iwe vari kunetsana nehomwe. Handitisi pwere. Homwe. Handitisi pwere. Homwe ndo yati kupokana nayo. Yakabata makwenzi asiwo. Mupinda muchidurumba manyakasitsikana. Akuda titse pane mushishonga muri kufungana. Munalati mushishongana. Kurapa nei. Kana ichira. Nakakukomana kakana uchichida kukuti zvinhu zvikufambire. Gadziriswa bo utitekaire ukagadziriswa. Kwete kuita ni kwete. Hanzi ndogadziriswa nani? Munhu anditiwe nyakakukomana kundidinzwa. Hanzi ndogadziriswa. Mukatitaze kukona nandikukona. Asi andisi pwere. Usipwera tisikupikisana newe. Ayo iyi yanzikwa Katida. Regai muenda kumba kwehomwe. Ndati sasa wina wababatisira. Zvapipera. Andichande kurirewa, ndinorirewa. Anditika. Andichande kurirewa. Ayo. Ndiri mudumba memako asikukwete. Usandi hamo chitaki. Anditika.